Mhuri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession iyo yandiinayo. Confession yangu yakamira sekudai so: ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 30 years ekuberekwa. Ndainge ndakamboroorwa murume wangu kwava kubva achizoshaika 3 years ago. So mushure mekunge murume wangu ashaika, pakazova nekakushungurudzika. Ndakashungurudzwa nehama dzemurume ndokubva ndachizouya kuno kuSouth Africa. Ndakati ndauya kuno kuSouth Africa ndokubva ndatanga hangu kugara ndiri ndega. Ndikati pakapera gore, then gore racho rinotevera ndainge ndava kunzwa kuti I was too lonely, zvekuti ndinge ndichida umwe murume ndaiona kuti ndainge ndisingatozvikwanisi zvachose. Ndo pandakazodzokera kumba, this was last year. Pandakadzokera kumba ndiriko kuZim, ndo pandakangoti nerimwe zuva tava kuda kunorara, ndikabva ndati asi Mwari, dai zvaiita ndangoonawo murume wangu only once. Ko ndaigozivei kuti mweya wake wainge wakatoteerera. Pari zvino ndinogara ndichiona chipoko chemurume wangu. Paanouya kwandiri anenge asina kutsamwa, anozongotsamwawo zvake, zvekungotiwo munhu anenge achiratidza kuti anenge achindidzwira shanje. Kana kuri kunzi ndikapfimbwa noumwe murume usiku hwacho ndinotomurota, anouya kwandiri anenge akatsamwa obva ati siyana nazvo izvozvo zvauri kuda kuita. So handina kana munhu wandinombofambidzana naye, kunyange variko zvavo vanenge vachindipfimba. So zvakaitika mukomanashi ndezvekudai so: ndiriko kuZimbabwe ikoko pandakaita kamunamato kekuti dai ndakwanisa kumuona one more time, ndo pandakabva ndachizomuona achiuya kwandiri. Akauya kwandiri kuhope, ainge akapfeka sutu yake yainge yakanaka kwazvo, iyo yatakamuviga akapfeka. Akabva anditi, wandisuwa here mudzimai wangu? Ndikabva ndati hongu, ndakusuwa and I'm feeling very lonely, handichazivi kuti ndoita sei. Saka iye ainge achiti ndikuda kuenda newe, pane kwandiri kuda kuti tinge tichienda tose, asi taiti kana tava kuda kubuda mumba ndobva ndanzwa yana yangu ichirova. Ndobva ndati iwewe kwari kuda kuenda neni ndekupi, ndiudze. Obva aramba. Saka takazongogumisidzira zvedu tapinda mumachira ndokubva tachizorara tose. Ende tichirara tose ndaitonzwa kutoti panapa ndiri kutorara nemunhu physically. Mangwana acho makuseni pandakamuka ndakabva ndatozoona kuti paitova nemasainzi airatidza kuti ndaiva munhu ainge abva mukurara nemunhurume. Ndokubva ndanyarara, handina kuda kuudza muneng'ina wangu. After a couple of days ndopatakabva tachizopinda mutown. Takati tiri mutown ndakatomuona achitokrosa road murume wangu uyu. Ndainge ndiri mune kamwe karestaurant ndokubva ndamuona. Muneng'ina wangu iye ainge abuda zvake panze. Paakazodzoka murestaurant muyamya ndakada kumuudza, asi kuti ndige ndichimuudza ndakaona kuti zvainge zvisingaiti. Ndikati anokwanisa kuzoti naisisi zviriko here zvekuti munoti maona banguru pavakasoshaika kudhara. Ndakaramba ndakangonyarara zvangu. Takazoti tava kufamba, tava kuenda kunokwira makombi, ndopatakangodarika nepane kamwe kashopu mainge muine maruva ainge achitengeswa nemamwe magifts ainge achitengeswa imomo. Then ndokubva ndachizongoti maruva awo, maruva awo akanaka, but ndainge ndichingotaurirawo hangu nechemumwoyo ndichiti dai murume wangu aripo, zvimwe kuda aikwanisa kutonditengerawo maruva. Then that same night takaenda kunorara. It was somewhere kuma 9 p.m. ndakatonzwa knock padhoo. Ndokubva ndamutsa muneng'ina wangu ndikabva ndati uri kunzwa munhu ari kunoka here padhoo? Akabva anditi kwete. Ndikaziva kutoti chainge chitori chipoko chemurume wangu. Akanoka zvekare, ndikabva ndatoti pindai. Ndokubva atopinda, but apa manje zvainge zvava kuita sekunge ndiri kuhope zvisinganyatsokunzwisisika zvakanaka. Akabva achizopinda. Paakapinda mumba ndokubva tachizototanga kutotaura. Akabva anditi maruva awo andakutengera
nemachocolates ndokubva ndadya machocolate aya. Asi ndichidya machocolates ndakatonzwa voice remunin'ina wangu richiti, sisi mune shuwa kuti mungabvuma kudyiswa machocolates kuhope nechipoko chabanguru. Sisi zvinhu izvi zvamuri kuita kaizvi, kana mukasamuka muchinamata muchazvidemba. Chii chamuri kufarira pane zvinhu zvose izvo zvamuri kunzi munge muchiita nechipoko? Hamuzvizivi here kuti hakuna chinonzi chipoko, idhimoni? Mukai munamate kani sisi. Ndokubva atanga kuchema achindizungunutsa, but ndakabva ndaramba, ndikabva ndamufuratira, ndokubva ndaramba ndakatarisana nechipoko chemurume wangu. Pose paanouya kwandiri anenge akapfeka sutu yake, so ndakabva ndamutenda, ndikabva ndati maruva awanditengera akanaka. Tikabva tarara paya, takarara usiku hwose, ende ndaitonzwa kutoti physically nditori busy ndiri kutorara nemurume wangu. Then mangwana acho makuseni kuma-5 ndopaakati ndava kuenda, ndofanira kuti ndike ndichienda zuva risati rabuda. Ndakatokwanisa kutopepuka ndikatomuona achitobuda mumba akatopfeka sutu yake. Ndopandakabva ndachizovhunduka. Munin'ina wangu naiyewo kwava kumuka akati, sisi wopedza ndakuroterai, hadzina kunaka. Ndakamubvunza kuti wopedza wandirotera, chii changa chichiitika? Akabva ati iye akandirotera hope ndichiminyiwa neshato, asi shato iyi hanzi yakatanga iri friendly neni kudzamara yazotanga kundiminya manje. Ndikabva ndati hakuna zvinhu zvakadaro. Ndokubva ndangoitawo kamunamato kefeki, but mumwoyo mangu ndainge ndava kutonzwa kutosuwa murume wangu. Kwava kuchizodzoka kuno kuSouth Africa. Pandakadzoka kuno kuSouth Africa ndakabva ndachizopfimbwa nebest friend yemurume wangu. Ndokubva andipfimba paya. Musi waandipfimba ndo musi waita accident. Ane chimotikari chake, saka akasangana neni. Ndokubva anditi ainge achindida ende ainge akandichiva kubva kudhara, kubva murume wangu apo paainge achiri mupenyu. Ndikabva ndangoti saka ndakazoti ndichifamba ndichienda kumba ndakangonzwa rimwe feeling rekuti munhu uyu mufonere. Pandakamufonera ndokubva ndatonzwa zvichinzi aita accident. Imomo mulocation kwava kutoita accident, kunyange zvake ainge akadhakwa, but akatongonopinda mujiraho revanhu kwava kutovhunika makumbo kusvika pari zvino mukoma anotofamba newheelchair. Saka chandiunzawo pano ndodawo kubvunza kubva kumhuri yeZimbabwe kuti zvakaipa here kupota uchiona chipoko chemurume wako, uye zvekare murume wako achipota achiuya kuzokushanyira kuhope obva arara newe. Zvinganzi panenge paine chinenge chakashata here, kana kutoti zvinhu zvakatonaka izvozvo? Kana kuri kunzi mukapostawo nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Chandanga ndisiri kungofarira paari ndechekuti anorakidza kuti iye anenge achindinzwira godo neshanje. Kana ndikangopfimbwa chete kwava kutotanga kutondinzwira godo. Ndinoda kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira. Kana mukandibatsira ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu saka chinofadza ipapo nai vanzvadzi chii? Kuti muri kurara nemaspiritual husband. Handionesi kunge pane chinofadza pane hope dzose idzodzo dzamunorota. Rechokwadi sezvamakaudzwa kuhope nemunin'ina wenyu kuti sisi mukai munamate, munofanira kuti munge muchizomuka muchinamata. Strange things indeed they do happen in this world. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ndiri murume uye zvekare ndine makore 44 years ekuberekwa. Muhupenyu kuti unge uchitopfuma unofanira kutoti unge uchitoita do or die, nekuti kana ukasaita do or die unofa nenhamo. Pane vanhu vose vakapfuma, kana ukada kuzonzwa history dzavo ndo paunoona kuti pasina do or die zvinhu zvinotodhakwa. So mukomanashi
zvakaitikawo kwandiri ndezvekudai. So mainge muri mugore ra2007 ndainge ndiine best friend yangu iyo yandainge ndichiwirirana nayo. Akangouyawo muHarare ndokubva tatotanga kutowirirana. Takatanga tichaita zvechihwindi kudzamara tazokurudzirana kuti tinge tichizotorawo malicense ndokubva ndachizomuchekeresa. Mainge muri mugore ra2010 ndopandakamuchekeresa. Ipapo tainge tichiita zvekudhiraivhawo makombi. Taishandira umwe mudhara uyo akazotondiudza kuti iye ainge aine mushonga, saka mushonga waainge akatora wakabva wachizopanduka kwava kuita gondwa. Ainge ari wekuMalawi. Mudhara iyeye ainge akapedza kuboba vana vake vose zvekuti vakadzingwa nevarume vose vainge vangogara zvinopamba vaungana nekuda kwegondwa racho iroro, uye zvekare muraini ainge achingoboba chete. Ndiyo mishonga yaainge achishandisa kuitira kuti zvinhu zvake zvinge zvichizomufambira zvakanaka. So mudhara uyu even though ainge akaromba but ainge asingadi kuti vanhu vange vachizviziva. Mushure mekunge inini ndazopiwa mushonga welake ndopaakazonditi chibhodhoro chako ichocho unofanira kuti unge uchichirasa nekuti chiri kundikanganisira zvinhu zvangu. Kwava kuzondiudza chokwadi kuti iye ainge akaromba. Mukunoromba kwake zvinhu kwava kupanduka. Zvapanduka ndokubva wachizoita mushonga wegondwa. So mukomanashe pandainge ndava kudhiraivhawo kombi iya ndichienda kumaruzevha ndopandakatanga kuwirana neumwe mudhara. Saka mudhara uyu ndaiwanzokubatiswa zvinhu nemwana wake ainge achigara muHarare ndokubva tachizotanga kuwirirana. Pane pamwe pandakazokecha rimwe hurei paGrowth Point because taiwanzokuti kana ukasimuka makuseniseni muHarare maybe kuzvi4-5 unenge watosvika, then sometimes waikwanisa kuzoshaya mapassengers wobva wachizorara paGrowth Point mangwana acho makuseniseni wobva wachizomukira kudzoka kuHarare. Saka ipapo ndakaendako ndisina windi wandaiwanzokufamba naye, ndaifamba ndiri ndega. Ndokubva ndachizokecha rimwe hure, ndakecha hure riya ndokubva tachizoshaya maprotector. Akanditi wedzera mari tinongorara zvakadaro. Takabva tachizorara tose zvakadaro. After that ndipo apo pandakabva ndachizoona kuti ndainge ndava nesiki. Ndakabva ndachizomuudza mudhara wewe sezvo aizviita n'anga. Akabva achizondipa mushonga zvose ndikatoona kutoti zvainge zvatovapo. Apa ndainge ndagara ndiine friend yangu. So this friend of mine iye ainge achidhiraivhawo zvekare makombi but taingoshandira mudhara wacho iyeye. Ndakazodzokera kwaari mudhara uya ndiye akazondipa mushonga welaki. Then bosi vangu vakabva vachizozviziva kuti ndainge ndakapiwa mushonga welaki, vakanditi ndige ndichizourasa. Ndikati it is okay, ndichaurasa. Saka ndakazoti ndadzokerako kumaruzevha kuya ndikabva ndachizoenda kumba kwake. Ndainge ndichida kunyatsokunzwisisa kuti why munhu wandainge ndichishandira ainge akanditi iye akaromba ende mishonga yavainge vandipa sekuru vaivai yelaki yainge yava kumukanganisira zvinhu zvake. Ndopatakabva tachizotanga kukurukura. Akabva anditi kana uchida kuita mari semari ina bosi vako ndinokwanisa kukugadzira iwewe but panenge pachizodiwa ropa. Ainge akanditi painge pachazodiwa ropa remunhu weukama, asi akati kana uchida ndinokwanisa kukugadzirira so that tichange tichizoshandisa munhu anenge asina ukama newe. Ndikabva ndati zvainge zviri nani kuti tinge tichishandisa munhu wandinenge ndisina dzinza naye, asi zvakanzi achazomuka. Kana amuka unenge uchifanira kuti unge uchizomupa mukadzi, ende kana kuri kunzi uyo waunenge wamupa kuti uyu ndiye achazova mukadzi wako, unofanira kuti unge uchimutsvakira zvekare mumwe mukadzi before 3 months. Ipapo havana kuda kundibudira pachena kuti vakadzi vacho dzinenge dziri hanzvadzi dzangu nevamwe vasikana vanenge vachazoberekerwa mudzinza one after the other. Ndakabva ndachizopiwa mashizha awo andakanzi ndinge ndichienda kunorasa musango. Ainge ari mashizha 5 emuhacha. Zvikanzi mashizha iwawo ari 5 ainge akamirira midzimu iyo inondichengetedza. Kwainge kuri kurasa midzimu iyaiya, then ndichizokoka
imwe mweya inobva kumakuva ndichiti imi ndimi mava vana mwari vangu uye zvekare ndimi muchandishavira. So mukoma ndakaita mhiko dziya kwava kuchizodzoka kuHarare. So nerimwe zuva takatoti tiri kurengi ndo pandakabva ndachizotengera friend yangu maheu. Ndakatenga maheu kwava kumavhura ndikamanwa ndikabva ndachizomupa, asi ndainge ndatoisa mushonga, ndainge ndakanzi mushonga wacho iwoyo waisazondikuvadza. Then friend yangu akabva atanga kurwara, akazoshayika zvake mukoma, but akazoshayika mushure mekunge arwara kwenguva refu ende akafa rufu runorwadza because pahuro pake apa pakasvika pakuvhara. Zvavaitoita kuti vange vachimupa zvokudya vaitotanga vamukwesha matonsils netoothbrush, oita sekunge aserera, aita kuridza mhere vachimukwesha netoothbrush. Then aizoti kana aserera vobva vazoita zvekumufidha. Ainge ava kungodya malight foods zvakaita sana mukaka, mamashed potatoes. Akaonda kusvika pekupedzisira kwava kuchizoshayika. Apa ndaipota ndichimushanyira. Ndainge ndiine mushonga wandainge ndakapiwa. Mushonga uyu ndaiusungirira muchiuno mangu kana ndava kuenda kunomuona ndiine zvimabhanana, zvimadrinki uye zvekare ndobva ndapa mukadzi wake zvimari, asi vasingatozvizivi kuti pose pandaiuya kuzomuona ndaitosiya ndamutsimbirira so that ange achizokasika afa. Zuva raakafa mukoma, mudzimai wake akandifonera akabva andiudza kuti vainge vasina kana sendi. Ndakafara ndikabva ndamubatsira parufu rwake. Ndini ndakakontributa mari yakawanda kutodarika hama dzake. Ndini zvekare ndakamutengera coffin. Tikabva tachizoenda kwavo, ndini ndaitodhiraivha kombi yacho iyoyo. Apa vainge vasina mari saka takangoisa coffin pamasits uye zvekare munharaunda akabva achizotipa chimwe chikombi. So ndakati ndichidhiraivha, ainge ari masikati, asi ndakatoona kamoto kainge kachitotamba kari kumberi kari mutara, ndikaramba ndakangoshinga. Takasvika tikamuradzika, asi parufu rwake ndaimuona. Taiti kana takagara pamoto uri usiku ndaitomuona achingotenderera pachivanze, asi ndakangozvishingisa. Ndikati ndakanzi nasekuru vaivai, kunyange zvikanzi ndikaona chipoko chake ndaisafanira kuvhunduka kana kuita sei. So mukomana She ndo zvakaitikawo mukunoromba kwangu kwandakaita. Ndakauraya friend yangu, ndakamuisira mushonga mumaheu ndokubva achizoshayika. Mushure mekunge ashayika akabva achizomuka chipoko. Ndainge ndakatoudzwa kuti achamuka chipoko. Akauya kwandiri achida kurwa neni, ndokubva ndachizomuburitsira bakatwa randainge ndakapiwa nasekuru, ndokubva achizonyangarika. Akazouya kuhope kwangu, ndikaenda ndikanoudza sekuru zvose zvaainge akandiudza. Sekuru vakabva vachizonditi ndige ndichizonyora mazita ehanzvadzi dzangu dzose, ndokubva ndanyora mazita avo. Saka kusvika pari nhasi chipoko chefriend yangu icho chinotongofamba chichirara nehanzvadzi dzangu, uye zvekare havatokwanise kuti vange vachigara mumarelationships kwenguva refu. Hakuna kana anozviziva kuti ndini ndiri kuzvikonzeresa, asi chinongondirwadza ndechekuti dzimwe nguva chinopota chichipindira mumwe mwana wangu musikana apa achiri mwana mudiki, ende anogara achingorwara nezvirwere zvepabonde even though asati akamborara nemunhurume. Pazvakaitika paakaudza amai vake kuti ainge achibuda hurwa kusikarudzi kwake, vachizondiudza, ndakafungidzira kuti zvimwe kuda painge paine ainge amubata chibharo. Takaenda naye kuna chiremba. Vana chiremba vakamutarisa vakaona kuti ainge achiri akakwana, painge pasina munhu ainge akarara naye. Nemudzimai takazoenda kune umwe muprofita. Muprofita uyu ndakagara ndatomuudza pamweya. Patakangosvika pamba pake tava kukrawa kwake tichingonopfugama, ndakataura naye mumweya because ndakazviona kuti iye ainge atori nechipo chekuprofita asi simba rekuzopa munhu zambuko ndiro raainge asina. Ndakamupa warning kuti aisafanira kuti ange achindifumura, nekuti kana ainge achazondifumura ndaizomusiya ari mumatope. Kwandiri ainge ava kuda kutambira kunonyudza, akabva ati it is okay. So ipapo ndipo paakabva achizotipa chiprofita chenhema, akabva ati hanzvadzi yemudzimai
wangu ndiye ane mishonga iyo yaanoshandisa pamwana wedu. Kusvika pari nhasi havatombowirirani hanzvadzi nehanzvadzi, asi ndini ndakazvikonzeresa. Mari ndinayo, ndakaita mari kuburikidza nemishonga, asi ndakauraya best friend yangu, ndakamuisira mushonga mumahewu. Ndiyo confession yangu iyo yandiinayo. Kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Hanzi zvava kundirwadza inawo yekuti mweya wemufi wava kuuya kumwana wangu apa achiri mudiki, ndo zvinondirwadza. Hanzi anotoita zvirwere zvepabonde yet achiri mwana mudiki, zvinokonzereswa nechipoko chefriend yangu uyo wandakauraya. Strange things indeed they do happen in this world. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sikudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 32 years ekuberekwa. I have been divorced twice uye zvekare ndine half brother yangu who is also in South Africa. Saka akandipfimba pafoni, ndikushayiwa kuziva kuti ndoita sei. So I told this other friend of mine, but handina kuda kumubudira pachena kuti ndo zviri kutoitika kwandiri. Ndakangomuti ndine friend yangu umwe wandakadzidza naye, saka ndakataura naye kufacebook ari kuti iye ari confused because ane half brother yake. Saka this half brother of his ari kuti anomuda nekuda kwemaheartbreaks, ava kufunga kudanana nehalf brother yake because zvinenge zviri nani. Saka friend yangu akatonditi zviri nani because you are half brothers, hapatomborina kana problem, because kana makadaro mukadanana hamumbofi makazomborwadzisana, munenge muchinzwirana tsitsi. Should I go ahead with this? Because that is what my half brother has been telling me. Pose paanondinyenga, anonditumidzira mari, ari kutonditengera hembe ende nefoni akandivimbisa kuti achanditengera foni. Saka iye ari kuti handimbofi ndakakurwadzisa, kunyange zvikanzi kwauya chinengei, I will never break your heart. My heart breaks andasangana nawo because after my marriages ndakapindawo mumarelationships, it's heartbreak after heartbreak. Anoti pose apo paunouya kwandiri uchindiudza kuti warwadziswa murudo, ndinorwadziwa uye zvekare neniwo apo pandinorwadziswa murudo ndinotoshuvira kuti dai ndakwanisa kusangana nemukadzi akaita sewe, because une rudo unorakidza kuti unogona kuda munhurume. Saka ndikudawo kubvunza kubva kumhuri yeZimbabwe kuti ndozvifambisawo sei. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo veduwe. Strange things indeed they do happen in this world.